Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, uye zvekare ndiri kukumbirawo kuti munge muchizochinja makore angu zvekare nepandiri kufanira kuti ndinge ndichizochata nemukomana wangu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa, not a real age, uye zvekare ndiri kuchatawo muna May, ende mukomana wangu uyu inini naye takasanganawo kuchechi. Mukoma, kutaura chokwadi, pandakabva kuZimbabwe inini ndainge nditongoriwo zvangu hure ndichitongoitawo zvechipfambi, asi ndakazoti ndauyawo kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndachizongonzi nefriend yangu handei kuchechi. Kana uri kuda kuwanikwa handei kuchechi, nekuti kune vakomana vanokwanisa kuzokuroora rather than kuti urambe uchingoshandisiwa nevarume ava, varume vevanhu vari kungoramba uchingorara navo. So ndakazoti ndatanga kuenda kuchechi ndikabva ndachizongotanga kungopretenda sekunge ndiri munhu ari very innocent and honest, asi ndainge ndichiziva hangu kuti ndine zvakawanda zvandakaita mukurarama kwangu kubva ndichiri kuhigh school. Ndakatanga kuita zvevakomana ndiri grade 7. Maybe it was because ndainge ndiine body hombe zvekuti vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti maybe ndatova kumaform 2, then ndikabva ndatanga kuita zvekudanana nevarume vakasiyana siyana. So there was this other friend of mine uyo aindipfuurira. Saka friend yangu uyu iye paakazviziva kuti ndainge ndabatira pamuviri, akabva anditi ameno zvako, nekuti kana vanhu vakazviziva kuti wava nepamuviri, ziva kutoti unenge watozvidzikisirawo grade rako. Hakuna murume anenge ava kukuda nekuti unenge wava nemwana, but kana ukaramba uri musikana asina mwana, varume vanenge vachikuchemera, vachikuda, vachida kuti vange vachizoita mwana newe. So ndiye akandipfuurira iyeye, ndipo apo akabva azoti kune kwandikuda kuenda newe kuti unge uchizonobvisa nhumbu yacho iyoyo. So I had multiple abortions after being encouraged by my best friend, uye zvekare aiwanzokuenda neni kune imwe n'anga iyi yainge ichigara kuMbare. Saka n'anga iyi yaitondipa mimwe mishonga yekutoti ndiri ndega ndaingoti kana ndikangofungidzira kuti maybe ndabatira pamuviri, ndipo pandaibva ndatotora mushonga uya ndobva ndatonwa mushonga wacho iwoyo. Izvi ndakazviita kwemakore nemakore. Saka ndainge ndisingatozvizivi kuti pose apo paunenge uchibvisa nhumbu unenge uchitozviisa panjodzi zvekuti next time kana ukazobatira pamuviri zvimwe kuda unokwanisa kuzototadza kuzotoita mwana. So many times ndichienda kumba kwagogo vacho ivavo vachindipa mishonga yekusuka mudumbu, uye zvekare hanzi nekungondichenura, sezvo kuita abortion hanzi kwakangofanana nekuuraya, but sezvo unenge wazviurayira mwana wako hanzi panenge pachitomborina problem, zvinenge zvisina kana ngozi mukati. So many years later ndipo apo pandakabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Zvino ndauya kuno kuSouth Africa ndaingozviudzawo kuti mwana ndichazoita, but ndakazovhunduka manje ndichiona kuti zvechokwadi makore atofamba kaawa. Saka ndoita sei? Ndipo apo pandakazotanga kuenda kuchechi nebest friend yangu pasina kana nguva kubva zvandainge ndatanga kuenda kuchechi ikoko. Nekuda kwebeautiful body yangu, varume vakawanda vakabva vachizotanga kundipfimba, including varume vevanhu zvekare vandainge ndichisangana navo kuchechi kwacho ikoko, until ndazobvuma uyo wandakazoti this one I think I can get married to him. Kusvika pari nhasi tinofambidzana, asi nhau iripo ndeyekuti ndiri kudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndingamuudzawo sei
uyu mukomana wangu kuti inini I think kuti ndakatozvikanganisirawo chibereko changu. I don't think kuti ndichiri kuzvara ini. The reason as to why ndiri kuti maybe I don't think kuti ndichiri kuzvara because mumamarriages ndakatombopinda kubva ndichiri kuZimbabwe. Ndakapinda mumamarriages maviri uye zvekare nekuno kuSouth Africa. Pandakatanga kuya kunoku ndakagara nomumwe murume about 3 months ndokubva tarambana, ndokubva ndazogara zvekare nomumwe murume neuyo takambochovha almost a year tichigara tose. Ndakazama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndige ndichibatirawo pamuviri, asi zvakaramba kusvika iye azoti maybe iwewe hauzvari. Ndakarwadziwa until ndachizomuudza kuti izvi ndo zvakaitika kubva ndichiriwo musikana wechidiki, ndo zvandainge ndichiitawo izvozvo zvekubvisa nhumbu. Saka akabva ati maybe that is the reason why usiri kukwanisa kubatira pamuviri. Saka ndakazongosiyanawo naye ndokubva ndamutiza ndichibva kuprovince ikoko kwandainge ndava kugara, ndikabva ndachizouya ndikatanga kugara nefriend yangu until ndazotanga manje kuenda kuchechi kusvika pari nhasi. So handizivi kuti ndodii, ndomirirawo here kuti zvimwe kuda Mwari vachandinzwira tsitsi kana kuti munhu ndogara ndamuudza so that iye ange achingozvizivawo kuti ndo zvakaitika izvi. Mukukura kwangu ndakapfurirwawo nebest friend yangu akabva andidzidzisa kusvotora mimba. Handitombozivi kuti ndakabvisa nhumbu kangani because dambudziko riri pandiri nderekuti kana ndikangogara ndatanga kunwa mafamily planning pills then dumbu rangu rinotanga kukura kutoita sekunge munhu ane nhumbu. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutoenda kumaperiods about 2 kana kuti 3 weeks, asi ndaizoti kana ndikangogara ndaregedza kunwa mafamily planning pills kana kunobayiwa nadhepo then ndaibva ndatoita ball. Saka ndiri munhu wekuti nditori neallergy kuma-family planning pills, ndokusaka ndisingambomanwi mapiritsi acho iwawo, ndinongogara ndakadaro. Saka I think kuti zvimwe kuda inini handichatombokwanisi kubatira pamuviri because handichatomborangariri kuti ndakapedzisira kumanwa rini mapiritsi iwawawa ekuti ndisabatira pamuviri. Saka mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndakapfurirwawo nebest friend yangu. Chinondirwadza ndichikuti iye akatochata akatoitawo vana vake vaviri. Saka iyewo hakusi kunzi paainge achindipfurira ainge asingaiti zvavakomana, iye aitodanana nevarume vevanhu ende ainwa doro. Then aiti kana akabatira pamuviri nhumbu dzacho hameno kuti aizvifambisa sei, dzaingobva dzega. Kunyangwe asina chaanenge ambonwa, aingoti kana akangotaura kuti chinhumbu ichi ndikuda kuti chinge chichizobva, then aibva azotondiudza kuti iwe tarirauone ndava kutobleedha, asina kana chaimbonwa. Maybe inhau yekuti aigara achingonwa doro, zvimwe kuda ndo zvaikonzeresa kuti ange achizoita ma-abortion. Kana mukaposta nyangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kutombozama like izvezvizvi ndakangozviudza kuti maybe kana ndikambotsanya zvimwe kuda by the time apo pandinozonosangana nemurume wangu maybe situation inenge yava nani ndikakasika ndabatirawo pamuviri. Iyo anotofungidzira kuti munhu wake munhu atori holy, ndokusaka achiramba kurara neni, but hatozvizivi kuti experience yandiinayo yakatowandisa zvisingaite. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ichokwadi here hanzi kana kuri kunzi semunhukadzi ukaita ma-abortion akawandisa unogumisidzira wava kungoita ma-miscarriages. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndichitsvakawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndakazosvikawo pakuzvibatirawo ndega. Chokwadi chekuti uyo wandiri kufambidzana naye shuga mami wangu munhu wekutoti akatoromba. Saka pandakasangana naye ndainge ndiine hanzvadzi yangu tainge tichitsvaka iPhone. So takabva tachizopinda mune kamwe kashop ako kanotengeswa maiPhone zvekare nemamwe mafoni anodhura. Saka madha ivavo ndo pandakazongosangana navo. At that time patakasangana tichingonotarisana ndo pavakabva vachizonyemwerera, neniwo ndikabva ndanyemwerera. So hanzvadzi yangu akabva achizotenga hake foni yake yaainge achida. Ivo vakabva vazongotanga kungondirakidza mamwe mafoni akasiyana siyana. Kudzamara vazondipa foni yavo vakabva vanditi ko foni yakadai ungaida here? But pandakati ndichinobata foni yavo ndo pandakaona kuti vainge vakavhura rimwe chat vakanyora kuti please give me your number, sorry for being too forward. Ndokubva ndanyora mafoni numbers angu. Immediately vachingotora foni vakabva vatanga kundisendera mamessages, tikabva tatotanga kutotaura. Ndakafara chaizvo because panguva yacho iyoyo, to tell you the truth, I was very stuck. Ndainge ndichitongodawo munhu wekuti anokwanisa kundichengeta even though ndiri murume zvangu. Saka takatanga kutaura namadha vaya ndokubva tachizotanga kudanana. Takadanana mukoma kwenguva refu, asi one day takazoenda kumba kwavo. Patakaenda kumba kwavo, that was when I discovered kuti ivo vanoita like zveun'anga zvakangosiyana siyana. Saka ndakavabvunza kuti ko zvose izvo zvandainge ndichiona zvirimo mumba mavo, mishonga, micheka nezvimwe zvinhu zvinotyisa, vakabva vangonditi it is because ininiwo ndine mashavi avo ari pandiri, saka don't be scared. Nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndachizotanga kurota hope dzandakarota dzakandityisa vainge vakandibatira banga. Saka vakabva vatanga kundimhanyisa vachinditi hari yangu haisisina ropa, kane hari yangu kana isisina ropa ndinotanga kuita sekunge munhu ava kupenga. Nerimwe zuva zvekare ndikarota, ndakavarota vachiuya kwandiri vachinyemwerera, but vakazoti vasvika pedo neni inini ndakabva ndachizochinja ndikaita zebra, ivo vakabva vachizoita shumba. Ndokubva vatanga kundimhanyisa vakandibata, vakabva vatanga kundidya. Pandakavhunduka ndakabva ndaona kuti murumu mandainge ndakarara mainge muine butterfly iro rainge richibhururuka. Butterfly iri mukoma, pandakamuka kuti ndinge ndichiri rova butterfly iri ndakabva ndazorishaya. Zvechokwadi ndakarishaya mukoma nashi. Kana kuri kunzi vanhu vakafungidzira kuti nyaya yangu ndiye kunyepa, ndinokwanisa kukuforwardirai machats angu awo naye mukadzi uyo wandinofambidzana naye. Pamwe pacho pandaitomubvunza kuti naiwe kasi wakaromba here, ameno zvaakangonyora ndokubva adelita. By the time pandakazovhura chat ndakaona paine madeleted messages akati one day, this was after ndaenda kumba kwake. Saka iye akazoti akabatwa nehope. Ndokubva ndamuka ndichida kuenda kutoilet, apa ndaita kunzwa mudumbu mangu muchita kumonya. Saka ndakangoti ndichingonovhura dore mutoilet remu bedroom make, akamuka mukoma ndokubva andidhonza akanditi no, usashandisa toilet iyoyo. Asi mukoma ndakati ndichinopinda mutoilet imomo iye asati amuka, ndakanzwa chinhu chainge chichishinyira chichita sekunge chainge chiri mukatengi kaya kanenge kari pamusoro pechemba. Ndo mandakanzwa muchibuda sound imomo. Akabva anditi no, usashandisa toilet iyi. So takabva tachizoenda kutoilet yemuspare, ndokubva achizonditi chishandisa toilet iyi. Akangondimirira kuzonosvika ndichipedza kuita tsvina kusvika ndapedza, ndokubva tachizodzokera kubedroom zvekare. Saka izvo zvaakaita zvinhu zvekuti zvakandishamisa, but ndega ndakabva ndatoona kutoti uyu munhu kauyu akatoromba chete. Ndikamubvunza akandinyorera mamessages, ndokubva adelita
mamessages acho. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandiri kuda kungozivawo kubva kumhuri yeZimbabwe ndechekuti ndoenderera mberi here nerelationship yangu naye mukadzi uyu. Apa ndiye ari kundichengetawo. Please assist me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Muchafira mafufu segonzo. Shuwa mungafira kuchengetwa here. Asi ngativabatsirewo mucomment section, but kana munhu atori nedecision yake anenge ainayo, panoti netsei, munhu anokwanisa hake kungouya zvake achiti ndoda maadvices, but chandakadzidza ndechekuti munhu kana atotora sarudzo yake yekuti munhu uyu wandiri kudanana naye ndinomuda nekuda kwekuti anondichengeta, zvinoti netsei kuti munhu iyeye ange achizorambana nembinga yake. Asi ngatizamei kutaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So baba vangu ivo vakauraya munhu. Mushure mekunge vauraya munhu vakabva vazoenda vakabva vazonomutsa bamukuru. Saka bamukuru vainge vachiwirirana nasabhuku. Saka vakabva vachizotora mukomana uyo wavainge vauraya ndokubva vachizoenda naye musango, ndokubva vasiya vamusungirira pamuti kuita sekunge ainge akomita suicide. Vakamubata achiba chibage. Saka iye ainge atonetsa muvillage, aiba chibage achienda achinochitengesa. Saka baba vakamubata vakasiya vakamusunga ndokubva vamusiya mumunda. Vakabva vachizoenda vakanodana bamukuru. Zvose izvi zvichiitika mukoma, inini ndakavaona uye zvekare ndakatozviziva kuti baba vauraya munhu. Saka nyaya iyi mukoma, baba vangu vakasvika pakunofa kusina kana ainge achimbozviziva kuti ndo zvakaitika. Saka mumhuri mutori nemweya wengozi. Vana vanozvarwa mumhuri vanoita dambudziko rekupota vachipunzika, vachiita chirwere chepfari. Saka mukuzonofamba ndakangodzwawo zvichinzi hanzi ngozi iyo ndo zvainowanzo kuita paya painotanga kubudikira. Hanzi vana vanenge vachirwara vachibatwa nechirwere chepfari. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoitawo sei apo tiri vanhu vaya vekuti sedzinza atitomborina kana kutombobatana zvachose, umwe neumwe anoita zvake, ende vazhinji ivo vanozviudza kuti vanoitawo zvekunamata. Saka ndinotya kuti kana ndikatanga kutaura nezvayo nyaya iyi, zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzoti mukomana uyu akaromba. Saka mukunoromba kwake zvinhu zvake zvamupandukira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.